tose takavaona mai Mnangagwa 2-3 days ago vakavhisitira animal zvitsva kujere uko kwavakasvika achibvunzurudza animal zvitsva akatanga kuvataurira zvinhu zvokuti vamwe vari kuti ichokwadi but isusu tichiona zoti aiwawo waitonyepawo zvake aitaura zvinhu zvekupenga zvaitaura unoroteswa mishonga unoita sei handiti haraiva drama rere vaona munhu achiri kunyepa apinda mujere zezviya zvireva kuti life in prison yakapiwa hasi kutonyatsoifila but pane vamwe vanenge achiti ichokwadi ye munhu akauraya vanhu unotoita zvinhu zvoshamisa zvorati pane zvaitomushandisawo chichi handiti ameno maonerowo enyu but tine runyerekupe tine nyaya yasvika kwatiri right now nyaya iri kutiudza kuti pane runyerekupe ruri kuti zviri kurongwa kuda kubudisa animal zvitsva vakaona sekuti munhu aindovakumbira achiti yaingovawo mhepo dzaindishandisa zvaingova chiachitaura zvemaprofita kwaainda achinotengesa mazama amai vaya etc zvinhu zvokuti unonyatsoona kuti hamafanisi zvinhu zvakadhakwa chaiko chaiko zvinhu zvisingafaniri kuonekwa but zviri kunzi nerunyerekupe urwu pari kurongwa kuti abude mukomana bhozi aingoshandiswawo nemhepo but wakatokumbira regero akataridza kuti iye haachazvipa zvinhu zvakadai so maanalyst vanenge vachiti mai Mnangagwa why would she do this zviri kunzi varo zvinofungwa kuti zvinogona kuvawedzera popularity right anoziva kuti politics is all about what optics image yauri kupendera vanhu yakadii vanhu vari kukuona sei handiti saka iwe unonge uchingotevera kuri kuinda nemhepo handiti so vakabudikira paya kuprison kuya ndobva vaona iyi vhidhiyo iri kufarirwa nevanhu zvisingambobviri saka zvirova kuti vanhu vari kuspakwa maybe vanhu vari kufarira animal zvitsva maybe kana ndikaita kana kuti zimuvhu iri riri kumubudisa vanhu vanokwanisa kutofara wese kuti chimoms chine grace ichi chimoms chine tsitsi ichi zvezvichitsvaga kuda kunyaradza vanhu kuti vasataura nyaya dzana 2030 vasataura nyaya power consolidation iri kuitika right now munhu achizama kutevedzera Xi Jinping wekuchina anotovawo mumufesiwo zvake ari kutofesawo maproblems wokutoti izvezvizvi Xi Jinping wekuchina akaita busy kudzinga matop general kudi bhozi zvonetsa kakumaintaina power at that level bhozi at some point everyone who is around you is ready to remove you at any given chance of weakness. If any point of weakness just show up waenda but izvozvo zvinouya nekuda kunyanya kuconsolidata power and at some point you see you end up even having real enemies that you know kuti the day rauchasiya power unosungwa and hausina chero wokusiyira. Do you understand? Ndo zvozvara madictators izvozvo zvekuda kuconsolidata power muchinyengerana nemukadzi wenyu muri tu muri yeZimbabwe. So nyaya iyi runyerekupe urwu rukuti shasha dziri kuda kubudisa dzichida kuona kuti vanhu vari kuzvifarira kana vanhu vakazvifarira mukomana wobudisiwa hanzi tichabudisa tomuindisa kuchikoro onodzidzisiwa owana degree owana skill oitwa reinstate into the society. So isi tiri kubvunza kuti madii mamudzidzisi ari mujere imomo kana achiita zvanoita oitira mujere imomo bhozi munhu akaita seuya must be watched andoona must be watched and painterview iyaya ukadonyasomutarisa unotoona mufesi uya totaura zvinhu izvi from an angle imwe yaya yekuda yekutoti this is my opportunity to shine. Waitofila senge he is a celeb saka waigadzira nyaya akatopa chinarration chinotapira chiri bhoa achigadzira chinyaya senge iye mufanira waita zvinhu zvinonakidza zvinosetsa zvinodii but iye aita zvinhu zvisina basi pari kuri kufa kwevanhu kwatotova nezvako handiti so tiripo pano paThe Mutapa Times patichitaura nyaya dzakadai so mazimbabwens muri kuti kudii muri kuda here kuti animal zvitsvabudiswe kana kuti pasaitwa zvinhu zvakadaro kana kuti munobvuma in second chances ende makatengwa mukanyengwa neinterview yake mukaona senge munari bo. So isi tange chikupai maupdates ndo basa redu hatitori masides imimi ndi munotora masides motiudza maside amuri mucomment section
let's go.